Welcome to a new video on the right corner, and if you're new here, please do subscribe. So what's happening is that Zanu is alleged that they are planning on dragging their military before 31 March. As you know that on the 31st of March there is going to be a protest in Zimbabwe, is was announced by Bombshell Blessed Geza. So I want you to listen to the supplier of the drugs speaking. Nezuro ndakaona vechidiki vachipuwa mari dzemaprojects dzechine chino zvakanaka hapana chakaipa, but kune vemutoriro vanotengesa mutoriro. Kutaura kwatiri kuita kunoku vari kutogadzirira mastocks avo kuti vawedzere mastocks because masales achanga achikwira nenyaya yemari idzodzidzi, because kune vanotozikanwa vanodistributa mutoriro, vane mabhesi emutoriro. Vazhinji vacho ni vatori vemusangano weJongo avo vanotozikanwa kuti mabhesi avo abatwe because ndeve musangano, kana mapurisa acho haasvike kumabhesi kwavo because ndeve musangano, vatoriko. Ende vanhu ivavo vatoripo futi panyaya dzekudhistributwa kwemari idzodzidzi dzichange dzichipuwa vechidikidzi. Ende vanhu ivavo vari kutogadzirira space yakawanda yemudzimba dzavo yekuchengetera mutoriro wakati wandei. Ende vanhu ivavo zvakare vachazenge vachidistributa mari idzodzo kuvanhu vavanoziva kuti uyu munhu achave kuzotenga mutoriro nedombo kuitira business rake riite sei riende kumberi. Saka haisi mari yangu, handine yangu nazvo stereki, but ndangoti ndingonyeurirawo. Vanogona kunge vanga vaine magood intentions vakavapa mari apo, whether ndiani kana president kana ndiani, but ndangoti ndingokuyeuchidziwa zvakare kuti maboostawo zvakare business remutoriro nedombo nengoma nechi because varimo criteria yacho inenge ichishandiswa panyaya dzemari idzi. Of course inenge iri criteria yekuti chibhakera mudenga, handitika hapana chakaipa chibhakera chenyu zvibhakera zvenyu but vezvibhakera mudenga vazhinji vanozivikanwa munana Mbare nemumageto meso mukunzi vatori nemabhesi emutoriro avanotorana ivo. Kana vasina mabhesi emutoriro avanorana, vane mabhururu avo anorana mabhesi emutoriro. Saka vachazenge vachinobatsirawo kuboosta mabusiness iwayo, because business remutoriro sekuziva kwenyu rinounza fast money, quick money, handiti maona. Saka hapana munhu paachambomirira kunoisa 5,000 kutenga mbeu yembambaira dzichazoibva in 2 months achichadza kunoisa mari iyoyo pai mubusiness remutoriro raanoziva kuti mari inodzoka quick. Saka zvisina yazvo makaita zvakanaka, makavapa mari dzemaprojects, but makasimudzirawo maprojects emutoriro zvakare, because vazhinji vanorana maprojects emutoriro aya vanhu vejongwe ende vanoziva kuti hapana anoita sei anovabata.